Yebo. Kondibi. Ndaratsaona. Anditi. Komurise. Bozo. Mafamba boy. Tafamba. Vamsinganetsere muroto. Aiwa, manga muri bozo. Bozo kusvika inyasha. Usviki. Ndakanoteva mabhunyeti itenderera nyika dzese para namboita accident auzoita accident pamunyati ndapinda munongo. Wamuno. Otherwise kuparisei para. Aiwa, Ararepo. Anditika. Ararepo. Aiwa, isu tiripo ndokwedu kuno. Kazwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Ndozviziva vanhu vakawanda vanogara vachiti naive Drewmas Media makanganwa here kuti mune program inonzi Another Level. Soko vanogara vachingonditi naimi ngatiti Another Level. Saka ndofunga nhasi mwoyo wavo uri kufara. Tiri pachirongwa Another Level. Rangu zita ndinonzi Andrew Shamba. Ndinofamba zvakare naSoko Stina. Utini mngani wami? Nyaphila unjani? Sivanda. Aiwa, ndadzora zvanza mukanya. Hayi, ndekunoshumba. Yebo. Ishumba murambo here. Aiwa, ishumba chiti ishumba. Sanibonani mule Zimbabwe hayi phela siyathaba ukuhlangana lani kolunye hlelo namhla phela selungelinye ilanga namhla siku Another Level. Themba abaningi vele sesithi hayi program lana sikhona yini asidruma selayivalisa njengokuvalisa ade selifuna ukwenza yini amanye ama program hayi anzekenda nachira. Kodwa phela namhla siphansi le abantu bajele ukuthi adruma sidlalele emashoneni kuphela siyenza sisehla phela namhla sisekhwekhwe igama lami ngithando intombazane ngiyako Ncube. Ngutiri mu Midlands. Midlands ameno zvazvinoreva. Tienda ikokona ngale. Ngale kobulawayo. Entu. Shumba. Hongu muri Zimbabwe muenzati naye muzora nhasi tisikuda kuti atange kutaura zita rake asi ngaatange nekuzvambura. Kuzvambura ndokubasa kwedu zvizvo. Kana tatotanga joy so pane joy yematumbu vanhu vanondwanzira dumbu rangu ndakamboenza hangu kuenda kujimu kuenda kupi kuti ripere dumbu raramba kupera dumbu roda kumwa masese ndikuti ripere sekwanzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Zvambura iwe Ronny iwe Drewmas Media. My name is Ronny Mudindo. Vakawanda vanondizana kuti vazvamburi. I think ndinofunga mangoona kuti kunzi vazvamburi kwacho vanhu vacho vanenge vachara vasinganyepi kuti muzvamburi. Inini ndakaberekerwa muguta reKwekwe mugore ra1976. Mumba ine vana vatatu. Kune inini Ronny Mudindo naRegina Mudindo nenin'ina wangu last born anonzi Linton. Primary school yangu ndakaitira panonzi M20 primary school. Asi ndaimboti dzimwe nguva sekuru wangu aigara paMunyati power station.
saka ndaimboti sometimes kana vakangonditoravo ndikangonakidzwa ndekumunyati power station ikoko ndaikwanisa kumbonogara ikoko. Saka grade 2 yangu ndakatodzidzira kumunyati power station and grade 5 then ndakazodzokera kukwekwe for grade 6 full time. Ndakudzokera mukwekwe full time paMtonjeni futi papo ndaingodzokera pasame school. Then secondary school yangu ndakabva ndakadzidza pamanunure form 1 up to form 4 ndo pandakazogumirawo ipapa ndazombonyanyoenda mberi zvakanyanya chikoro. Inini rwendo rwangu remagitare parwakatanga ndakatanga ndiri patender age. Ndofunga ndiri kuma grade 2 3 taiona mabhendi aiuya pamunyati. Infact pandaindi pamunyati ndo patakanyanya mabhendi because papa ne whole community hall paiuya mabhendi akaita sana Mukadota nana Comrade Chings ndo vamwe vanyanya uya ipapo nana Jona Moyo time yacho iyo. Saka taifarira kuenda kumabhendi tinoona. Saka netimu rangu wote akazopesa tangoita kamabhendi kedu techiimba magitare ana mataviri aya nana Jona Moyo nemuromo tiri kuseri kwechihoso chepapa vanoziva kumunyati power station pane chicommunity hall chiripo. Saka taingoitawo zvakasiyana siyana ipapo kusvika tatozonekwa nemamaticha kuti avafana vane shungu dzemusic. Saka tatangonodzidziswa marimba nezvimwe pachikoro. Then pandakazopinda mukwekwe 1987 ndanda grade 5 pane mukomana wandakasanganawo naye ainzi Tarwinga. Saka ndakagadzirwa chigitari chake chegalon. Saka mukomana aitoridzaridza zvinotonzwika pachigitari chake chegalon cheche. Saka ndakabva ndangoti izvi zvindozvifarira kubva kudhara izvi ndobva tanga kundibatisa kutanga kudzidzisa gitari. Saka tabva tagona chigitari chegalon chacho tangotenderera mulocation yati ngorovera vanhu pazvimashops nechi tagona titoridzawo zvimagitari zvedu zvegalon yani chake ndani nechangu. Saka mukudaro manje neshungu dzedu dzemagitari pane kamwe kabhendi katakazoona kainzi kwenya sounds kakauya munharaunda medu imo. Saka that band pakakauya kanga kane mabox guitars. Vanga vasina electric guitars aya takushandisa mazuva ano. Vanga vane mabox guitars vavaisa mapickups ekuti vanozvisa pamagetsi. Saka taingoenda chinookera paipa tinakidzwa nazvo but tinoona kuti hazvari kuridza nezvatairidza zvebhanjo zvinhu zvakasiyana. Saka takazoona mumuchinda airidza ipapo ainzi Silent Mapadza angaberekawo gitari rakakuenda mumba kwake. Saka iye ndaigara muarea medu. Vamwe vake ava vamwe vaigarawo kumasections avo vamwe vaigara saisagara munonzi Mumbizo section 7. Saka ndo munharaunda maigara imomo. Saka takatanga muteverera sevafana mungozazongoita fana nyangwe tifamba nemagitari mustreet. Vanhu havana havadi kuona gitari vangoteverera vati ridza urikona. Saka then patakamuteverera munharaunda tabva tasvika straight pamba pake ndobva pinda pamba tikabva tapinda pamba pake po. Tikati isusu mukuru togona kuridza magitari. Vanzi hafana mugona kuridza magitari. Tikati zvanzi iri gitari chimboridza itoni. Saka pakati pagitari ranga rakachunwa international hapana chatakakwanisa kuridza. But akaona manje zvikumwe zvedu kuti avafana vane touch vanokwanisa kuti kubata magitari. Saka yanga ana idea yekuti angaida kungotiwo kabhendi kakewo. Saka akatoti hama yangu sitazari ndivadzise magitari. Ndo pakatanga kutidzisa magitari. Ini ndakadzidziswa rhythm guitar. Ino Tarwinga yendobvadziswa bass guitar. Iye airidza lead ndare. Saka tatina musawo pengoma rongo wakawanda nomusa ndakaridza nekutaka ngaidza madrums. Ndobva atofoma kabhendi kake kainzi chiko bhendi. Anjanyatsoziva zita rake ari pabhendi rori. Wakakarwa bhendi rawangoona. Kuti atiri vadiki. Ipapo tatanga kumaform 1 katime yacho. Maform 1 form 2 hatiri zvana zvidiki. Ndobva tatotanga kutoridza. Indakutoridzawo rhythm pipe zvakutonzwika. Uyu akutoridzawo bass ino Tarwinga. Tachovha ndoka takaita almost tichita izvozvo. Then pane mudhara akazouya ainzi Shingai Sixpence. Ndofunga mumuziva. Vakawanda nomuziva ndo baba vaGaison anoridza madrums kwaPeter Moyo anoridza kwatonga imwe mfana anonzi Gaison Sixpence. Baba vake vaive nebhendi ronzi Shingai Stars. Saka rakauya kuzoridza munharaunda medu mukwekwe panonzi pamusimbi. Sefana vara magitari ndobva taenda futi. Saka tasvika ikoko manje amene bassman wavo akarwara ine. Ino ndobva angoenda nemudhara yakati ndokwanisa kuti kukiyakiya bass ndotokwanisa kuridza mukadi hamungakanzuri. Ino ndobva vatomutesa ndobva vatona aritoridza. Ndobva atoridza show yese ndobva yapera. Saka mangwana manje mudhara yakabva aenda pakwana ino imanje. Ndobva angosvika ngotaura mudhara waino ndobva atora ino ndobva atenda naye kuHarare. Bozi vaigara kuEpworth kwekwe. Hava ino yaenda isati says kuti ino yakaende. Tasara kuti anowina Silent ainzi Silent Mapadza ndaradzidzisa magitari. Tikatoita sei handobva tatombomira zvekuridza magitari acho. Nokuti tisina plan, tisina rhythmist. Saka pano mumuchindi anonzi Edmo akazongoonekwa naSilent Mapadza aitotengesawo aita zvekufamba achitengesa matomati munharaunda. Ndobva aona Silent ane gitari ndobva ati aindogona kuridza gitari. Saka Silent yapa akatora mukomana anonzi Edmo yoya akanga achitove neidea yerhythm kudhara. Saka pakabva pata clash manje kuti ndikuridza rhythm Edmo yoya arikuridza rhythm. But ndikauza Silent yoya ndikati but ndine idea yekuridza bass. Chimbotibatisa ichi bass guitar. Ndobva ndabatiswa
ndovatanga kubatiswa manotsi ebase guitar nasalutaya ndovatakurumidza kubata ndovatatondinya nekabhendi kedu kakaenda ndakutoridza base but nasiri too good zvekuti ndinganzi ndirishasha guitar. By so doing tatakuma tanga form 3 then panaenda napo kuchikoro pa mines section 6 tichipfuura tinodarika tichienda kuchikoro kwedu kwatenda kunzi Mudindo high school. Ndakaona umwe muchindi anga akabata base remagetsi manje because kuti tatajara edu mabox guitar. Saka muchindi akakabata base ainzi Weli Maskiri. Ndova ndakuona futi ndibva kuchikoro ndikasvika mumapangira mudhara indoridza guitar zvikanzi iwo unoridza guitar repo. Saka paakaona neage yangu because time yacho handandikabhodhi kadikidiki ndikati tete handikamfana kadikidiki bona ndakuma form 3 changu yearly form 3 ndozvanzi Weli unoridza ere mfana ndikati handina idea ndinoridza zvikanzi gitari chimboridza ndobva aona ndichiridza chitobata zvimakati mfana iwe une chipo chegitari. Saka akangondifarirawo neage handaive nezvandaive neconfidence dzandaive nadzo angondifarira muchinda yanonzi Weli akati aiwo mfana iwe everyday ubva kuchikoro furani pana pandikubatisa manotsi unogona gitari. Ndobva tanga kundibatisa manotsi ndobva tanga kundibatisa ndotime yacho yairidzwa vana dzana kiyama dzavana kova nemari vana ndoma copyrights dzana dembo dziya dzavana sharai vanani ndobva tanga kundibatisa type yemabhesi ese saka ndaikurumidza kubata ndobva ndabata zvekuti ndotime ndakabuda futi vana madhiri vaya dzadembo aubhamira madhiri andorana tokumiraurara manditi ndopandakabuda ipapo ndaona kuti ndakugona manje saka iyairidza neshiri ndemajazz band. Saka inini neyako ndirimudiki ndasikabvumidzwi kupinda mubhawa kwavairidzira kwavaitira mashows avo vachiridza naShepherd Musekiwa ichiri shiri nhema isati yashiri chena isati yasplita. Ndobva umwe musi ndobva ati iri Saturday ndobva ndoda kuenda neupi ndoda kuenda newe kwatiri kuridza ndanoti unoridza nhasi zvandiri kukudzidzisa zvezvi. Saka ndichanotaura nemasecurity kuti masekwati nemasecurity pagate kudhara yekuti kana uranda 18 akupinde mubhawa. Ndobva asvika ndobva ataurawo nemusecurity ndobva musecurity ndobva angondibvumidzawo kuti ndipinde. Ndobata wakapinda mukati muteregera zvekutendera tenderera unogara chi pa one place ndozonga ndichikutora kuti ngoridza. Saka dhimomende ndandakagara memwe tonga imwe ndobva apindawo singamuzivi akatomisa kola yake so tonga imwe vanhu vaizongoti akatomanga imwe aizvida chichi but munhu angotanga aingori nepride yake kubva asitanga nasenti hazvina kutangira papa wakazomuona panana mugara ganda remvura paya ndobva apinda akamisa kola po tonga imwe izvo zvaaita aiwanzokuita zvinhu zvekuteedzera dembo mastanzi arinati dembo aitedzera zvese kumisa kola kwaita dembo nechichi zvese ndo kastanza kaaingoita ndobva apinda paipa ndobva ndati naWeli akati blaza vari kuzvidawo ndiani zvanzi ndikamuka blaza kanongozvidawo sina nebasa rese kanosenza pahospital kanodzidzisawo gitari naMike Konia potoka imwe yaitodzidzisawo nomwe airidza rhythm ipapo ainzi Mike Konia iye aive shasha futi gitari airidza rhythm yeshiri nhema. Then Mike Konia uya ndiye awanzoridza marhythm kana tonga imwe tonga imwe yanga kutoridza 2 songs ndo dzanga kugona kubata lead yaive tokumbira kurarama namadhiri yai. Saka ina ndakutodziridza mabhesi acho muchinda akakandibatisa ndobva ati kuna tonga nhasi iwe handisi kuridza ini ndakuinzira shasha yegitari bozo vaive nekamudhonzera tonga imwe vaive nekakumuvenga like vangasingamufariri zvakanaka ipapo. Weli ndobva toti apa ndobva toti mufana ndiye achakuridzira nhasi tonga imwe ndobva ti hasi mutanisapotisa mufana angaridze gitari zvana Weli akanzi anotoridza gitari tokukunda mufana iwe iwe rotodzidzira gitari anokuridzira gitari zvokuti iwe uchatoona kuti hausati wakuridza gitari zvazvokumuwanzira zvezvi ndobva ndatonga ndobva angonyararawo semunhu anga achingonyengererawo magitari ndobva ndapuwa bhesi ndobva ati kumadhiri unegona akati ndoigona ndobva asumudza madhiri ndobva ndaridza ndokangoridza intro ndichingopinda hatinamboita kana 1 minute tichiridza ndobva amira tonga imwe yashamisika kuti mapindurira mfana imfana ndogona gitari ka ndobva akandibvunza muzezva ndifana unogara kupi wakagona gitari ndikati ndogara mukati mutozotaura ndobva taridza madhiri andobva tapedza ndobva vayakatongerora mano egona ndobva taridza ndobva tapedza ndikatoenda kwaari ndikati kochitengete unegonera hayi angasati aigona akati haiwa dzakwana izodzidzi. Ndikubate ipapo mune makore mangani? Ipapo ndofunga ndandakuma it should be 16 years 15 to 16 years. Tonga ndobva afara zvisingaiti kuti ndobva atonditora from there ndobva atonogara neni akatonditengera drink akati iwe mfana wakagona magitari sei ndikati maya ndobatiswa nani naWeli Maskiri chichichichi bhande yechingo ichi yegitari from there akabva angoti akafamba neni tonga musi wakandiperekedza kusapamba tatangu wemabhururu kubva ipapo then hapana kumboita nguva refu shiri nhema neshiri chena ndopakasplita shiri nhema infact pakasplita Shepherd Musekiwa ndobva afoma inonzi shiri chena express
asi chiri nhema yakasara iripo ina boasi nomainzi rafeu nomainzi watati blaspets aidzawo basico saka iyi yakabva yaenda naweli chiri chena natongai kuti anoridza rhythm potonga yakakuridzawo rhythm samaike koniyawo aiti akamboti kushiri chena akamboti kushiri nhema bota zvekuti mongozvarika mabhendi kana ari 2 munharaunda ariwo mabhendi ane musoro vanenge vachingogwirana majezimeni mashoma awanenge aripo sapaita kungogwirana sivafanira kuti tikadedzwa chepamuseko tongonochegerawo todi tomboridzaridza ndobva patonorekodiwa yaya album inonzi wandibo tonga imwe yatoridza rhythm ishiri chena express saka zvangoramba zmasplits zvangodi zvangoitika saka chepamuseko panga bosi papa instrument yanga yakatengwa namudhara musopero yanga iri yeresident band saka itika vakambonojutowa mudhara musopero yombotogwa nechiri nhema chepamuseko odzingwa chepamuseko akamboiwa nerusero namudhara mbuyu madhara yave chiri nhema ombobvisiwa yombopuwa instrument yombopuwa chepamusekiwo saka yakapuwa chepamusekiwo maita tamunyanyisa kuenda isusu manje natonga ina musaupe bosi chepamusekiwo anga kuridzana maiki koniyawo takutanga kuvhura masession tisita takutanga kuridza saka pakaitika problem manje kuti pane tanga kuridza isusu paita noise yekuti vanhu vanenge vakuti chepamusekiwo wanga achibva yechifafanira vanorova chidembo vadi vadzoke pakatangaita problem isingaiti ndobva tadzingwa paya nachepamusekiwo zvana ndichadi kukona tadzingwa paya chepamusekiwo akatanga kudzokera futi kwatiri isusu vafana vadika vanana musaupe nerweseri ainotitora vako sideline tonga imoyo saka 93 ndakabva ndapedzawo form 4 inini tichingofambidzana natonga imoyo sezvozvo kuti ndobva ndazombotiendei kumusha pandakapedza chikoro saka pandakaenda kumusha paya ndobva vasara pafomu wabhendi ronzi rairo 5 nanatongai ranga rina kuvhaso mupiri tonga imoyo Robert Chiriga Mike Koniya nani futi mwavaive naye naiye imsaupe padrama ndobva vaita album rimwe rakaita ribedzerwa namudhara Oliver Mtukudzi but pakazori kutiwana ndavapo zvangu ndichingoteverawo futi ndiri ipapo but yanga yakunzi rairo 5 saka pakadhonzeranwa futi but papa ne 2 songs dzatongai ne 2 songs dzaMike Koniya ne 2 songs dzaRobert Chiriga saka Robert Chiriga ndiyanyanyopuwa mafavors namudhara 2 kupa kubetserwa kwavaitiwa nokuti Robert Chiriga iridza inenge jazz like ndo zvaida Oliver Mtukudzi saka mudhara 2 akasingadi kuti varidze musambo wakadembo zvachose completely saka pakaita kakudhonzerana paubhamu racho ndobva raita completely flop murikuona chepamusekiwo ndobva atitora futi tonga imwe ndobva asara futi ari ega ndopatakazogara pasi manje kuti omana apa ati kuchingoita ibhendi redu ndozinganetsi natonga ipo tonga imwe tatatona potential yake kuti ane potential kuti karidza tinaye zvinhu zvirikudi zviri kufamba mafans akufara pese patoridza tinaye tinoyazona kuti zvinhu zviri kuita ndopatakaenda tonga imoyo manje ndopatakazoiti tonga imoyo ndotakataka express ndobva taita demo redu rekutanga tichida unorekodha vana chechete varai iri kutanga ria ronzi vimbo ria ndobva taita demo redu tapozidara taita mademo totumira kugrama mademo tape rikapasa vokudedzai kumaauditions saka parakapasa demo redu takanzi chiurai kumaauditions maikoida bhendi makakwana bcause pademo tonga imoyo yakaridza lead nerhythm r1 inikaridza base musaupe drum saka uko kustudio manje kugrama vaida kuti muuye bhendi rakakwana isita asina rhythmist anonyatsoridza musambo watikuda ndopatakazopa tonga kuti hapana mwe muchinda wangu anonzi gift chitema anotengesa murengi ane idea yerhythm zvemukamubatisa anokwanisa kuti kuridza ndopatakatora gift chitema ndobva tamisa mbendi ndobva tatanga kupractisa ndobva taenda kugrama ndobva tanopasa ende zvinhu zvacho kudhara zvaida patience kudhara zvokuti handifungi kuti afanira mazuva ano ane patience idzodzo takaenda kugrama isusu 95 patakapasa audition yedu tiri muna 95 imomo zvikanzi tichakupai date rekuti murekodi ndobva tazopiwa date muna January 96 ndopakafanirwa tonga ibo pasina maselfoni ndopakafanirwa tonga ibo sikuti aitemba vachi kwaaisenza uko kwaive nefoni aive neaccess yefoni saka aimbopota achimbofona kuti zvapapi kugrama ndobva anzi atakupai date tati muna January zvikanzi musi wa30 and 31 July apa tiri muna January apa audition tatakaita last July rarakagoreka takamirira kuti rekodi saka patience idzodzo dzasingaitiki mumakutara vanhu vaitosplita umwe vakutoita umwe zvake but takaita patience takadaro takatorawo mashows takamirira date redu rere ndobva tasvika date ndobva tanorekodha tapedza kurekodha ndo time yakanetsa shiri yakangwara dembo anga achangofa 96 yayi isu ndo yatakarekodha dembo achangobva mukufa saka bhotoni manda ndobva vanotafana vatachi yavo ndeyadembo chaiche vanokwanisa kuti kutopinda negepiro ndobva ati hamungaburitsiko zvino bcause kudhara kwaiti song ikanetsa gore roro inotokuvharirai mukaburitsa hamutonzwika especially paiburitsa dembo
aitovhara vanhu panze zvekuti vakawanda vaibudisa gore vainyura zvanzi michimira ainisambonyaa mufana wadembo vanhu vanokonfusika ende munofuzirwa nashiri yakangwara ndoyave ichatotambwa Christmas neNew Year imi muchaburitsa tichaona kuti morilisa sei next year kutanga pana February kwakuchita futi patience kubva muna July meme kuti tisvike muna February 1 year something takashingirira chedu kuti njeno chichadi chichabuda then February manje ndo pakabva pabuda album redu rekutanga rinonzi Vimbo naTongai ndobva taita successful nethat album tikatotanga kutoshamisika kuti taingoridza sevafana pasina akatarisira mari hapana ive neemi yemari taingoridza zvekunakirwa ndada kutozvitwa zvanaizvitwa ndatoita udhaka boy wangu neimwe section nemunharaunda ivaka 90 ndichitodzidzira zvebuilding ndichaita building gift ite vachitoitawo zvake waitengesawo mabhanana ake mumusika nahamusawo pake ndiyanga asina zvekuita time iyo aingotendererawo murikotonga imwe yachienda kubasa saka hapana munhu anga akatarisira mari taingoti tikabuda muredhiyo tichafara chaizvo saka takabuda muredhiyo takajamba kufara mhanya mara imeso tichiudza boys kuti akumana music yedu ikuridzwa muredhiyo ndozvataingoda kwasvika matime emariautis afoni kwatonga imwe kuti aimutore mariautis kugram isitasikati chionzi mariautis chi natonga akune 100 ndadedzwa kuharare kune mariautis tonga imwe yanga idea taenda papa kuharare kugrama kuti haravaipa macheki tasvika tapiwa cheki 16,000 kutime ima $20 enzowai fuka 16,000 yanga mari yakawanda sei tapiwa cheki 16,000 eBarclays natonga tatasvata mistake ungati 1,600 bo zvakatinetsa kuti tifungidze kuti 16,000 mari iyoyo tikati vanongaita mistake mani zvatodzoka tinobvunza zvikanzi tidzoke tichobvunza tadzokeita tinobvunza zvikanzi aiwa mari iri papo ndo mari inyu anoita mistake takunza vaita mistake yekuwedzera chi umwe zero tikazozonotinetsa chi kumberi Barclays cheki yadi yabounza zvinzi pane society tasvika tapiwa mari yedu iya tasati tambobata mari yakadaro tatakatanga kufunga mati tatanga kufunga kuti tine problem yeinstrument tati pana takuita decision jamani yangu wamwe wasipo takutoita the best decision totonesana tiri pano handi kuEB totenga instrument kwakune shop inonzi EB muna second meme tasvika kuEB kuya taona murungu imomo tikati atikuda mainstruments akati afana wada mainstruments afana ana mainstruments mune mari kutenga mainstruments ere tikati tinayo mari ndobva ndizvangibila chinechi tadarika tisarudze zvinhu zvese zvatikuda tisapo tozotaura nazvemari saka ndara kwangoita zvekuti mongotenga chispika chakadai neamp yacho zvima-EP zvinhu chispika cherhythm neamp yacho nechichi nemaspika o4 AP system neamp yemamics nechichi ndobva tangounganidza zvinhu zviri nedrum set taisapa zvanzi zvinhu zvenyu zvaita 5,100 ndobva tatonyorerana nemurungu uyauya kuti naine cheki yedu iya akanditora mari yake ndobva totitsvakira mota pane vanhu vaingotakurawo zvinhu ipapo zvimamota zvimapikup ndobva tataurwa mota ndobva taendeswa kumbari kubhasi ndobva tanokwidza zvinhu zvedu pabhasi tatove nemainstruments tatosara tine mari inosvika kuma10,000 something tadzoka kuno kwekwe tagovana mari tatase hapakafarwa mamountain bike anga changopinda tatenga zvamamountain bike tichakatanga kufamba nemamountain bike imomo ndakoma nemamountain bike vatenderi hatatodiwa titonyenga nevasikana nemamountain bike hatikatonetsa titairi takatorira ipapo shiri nemaya chatonzwiki tisita kutorira paya tagara tanobudisa gore rino tanobudisa hurungudo mano yaita successful tanotora second cotage yemari tatona patoya pane mari svinu totadisana vatatenga pickup takambofamba nayo stereki yani trailer yayo tikatoona tatoseta tatoine instrument redu tatoine pickup yedu tatotanga kutofamba takutorwa mashosi tatotenderera tendera zvimapurazi zvakomberedza muno kwekwe tatokuwa zvimacontracts mabhawa ekanzura takutoridza paya hazvo zvakutofamba from there hatinazombomira takazoramba tichingopusha naTongai tichingopusha kudaro tichingopusha kusvika tazotaona samanyemba kuzokwirawo dzindege nemagitare tikatoona kuti zvinhu zvedu zvatoita I think ndo mafambiro andakaita kusvika pandakashanda naTongai mo ko wakazosiyana naTongai moyo sei right zvakaitika patakabva kuUK vanhu vakawanda vakafundzwa kuti ndichasara kuUK because ine vana mainini vangu vanenge namai vangu 3 vanogara kuUK saka vanhu ndotime yakanetsanetsa nyaya yekusara kwevanhu kuUK iye saka vanhu vakawanda vakafundzwa kuti inini ndichasara kuUK sezvo kune hama dzangu dzakawanda nekuti vanhu vaiona kuti ndakangwara ndiri active saka vanhu vese vaine confidence yekuti Ronny Mudindo angambodzoki kuUK saka inini manje vakasikaziva kuti ndine band yetahati takataka ndaifiya nayo because patakaitanga
Nhamo dzese dzebendera takadziona tichidya sadza nemakumbo ehuku tichiridzira sadza tichidi saka daive naro pamoya saka patakabva kuno baba vatonga vanga vashaika musi watakakwira ndege isusu muri kuona ende tasvika ikoko ndina ndakabata mapassports evakomana saka vakomana vana machapu napaul vakati haisitoda kusara kuno uk because kwava kuna mainini vapaul amai guru vapaul vanga vari sisi vemukadzi wake vakati mokwanisa kusara pamwe mukanoshanda kuno kuzimbabwe kuti kunonetsa kuri kutamburu murikuona vakatondudza vakomana vati haisuse matoda kusara saka ndikaona kuti handikavavhariri futi afana ikomba vakomana pamwe gepo ravo ini kuti ndisare futi vakomana vatosara uitongai mwoyo kuti adzokere akakasa kune final rechi apa ndini backbone yebhendi racho ndine ndamurwadzisa kusvika mukufa chaimcho but pangazvirealiza kuti vakomana vasara akachema kuti awandaya nevanhu vasara fatisa baba vangu takasiya baba vangu vari mubox saka ndikaona kuti inini ndikazobva inini futi wese taitozomuuraya nestress ndomandati aiwa inini handisari saka indakaenda pandakangopedzawo show ipedzisira ndatogwa namainini vangu saka musi wokwira ndege tonga muyange afunza kuti ndasara takudzoka paithro akafunza kuti ndatosara before 1 hour mundege yasumuka ndobva tona nditosviswa namainini vangu yawa nemota nemurume wavo akatona ndatouya nebhegi rangu chilipo zangu ati vanotengerawo zvinhu nekudii tonga muyakachema nekufara futi bcause akatifunza kuti neniwo futi ndadii ndahakira futi akatona kuti hapasisina bendi ndikatokamfota akati no vakomana vamwe variko kuna shadrek chako anokwanisa kutidzira mantravo kuna ishmael madziva anokwanisa kuridza ridhi bendi ringoripo vakomana ridza magitari kwarari vakawanda kati dava anokwanisa kuridza kudarika vana ishmael hatimbovashayiwo kwarari bendi riripo vakomana kwarari vanoridza magitari zvokuti nyange tikaita 2 days sessions vanenge vakutoridza zvese zvatoridza ndokudzoka kwatakaita tikadzoka tikatanga kuita rebuild bendi patakasati arekodha album rara chingwa tadzoka vaipai ini ndane shop yangu yadaita zvesign-writing ame sign-writer by profession ndofunga muziziva ndobva tabata contract padelta pachibukwa infact pana sekuru vangu vamwe vangeshamwari nasekuru vangu aiita zvesign-writing futi saka ngasingagoni nyazonyora zvikanzi pane mainterviews padelta panopiwa contract yekuti panyorwa masainzi echibuku midlands ezewo bcause vakangoronga zvekuti vedelta kuti mumidlands tinongopa basa masign-writers emidlands kumatebeleland tokupa masign-writers ekumatebeleland kumashonaland zvichingodaro saka kumidlands konda kutaenda pamaaudition ndobva nanopinda nemuaudition ndobva nanonyora ndobva yapasa audition yedu saka sekuru vangu aindobva sezvo audition yedu yadi yaita ina handikari muzukuru iwo ndakukupawo maareas ese kumamisha wotsvagawo maassistants ako macheka ako unenge uchinge unopiwa mari yako wega inini sezvo ndaa munhu mukuru handikwanisi kufamba kubuda kunze ndangotendera muno mukwekwe muri kuona ndobva atondipwanyira contract yani pakati ndobva atondipochi kwese nana goko nana nemangwe kwese nana chiteketi kwemukasvika mukona saini yakanzi chibuku ari madzisawira ndindakamanyoresa yani ngapa madzina udrewmas garden saka time yangu manje kundichi ndandikana kuchitekete ndinoita kana 1 weekend hafi bokuni bo ndaifamba each and every nzvimbo kana road yechitekete pese pane bottle store nebawa taifanga kutosiya tapanhagiriki tapalebula kusamasi maname sign aya kuisa madrowa panze kudi kuita rebrand yese shop iyo inenge ita zvidoro saka ndaiti ndikaenda ndakwanisa kuita kana 2 weeks ndisimo muno mukwekwe saka pabva ta problem manje kuti kubendi kumanje bendi ndoparanga rapika futi saka uku wakune mari isvinu kudarika kubendi nongoziva nyaya dzemakitari uku wakune mari chaichai kunyatsoona ndanda kunyatsoona kuti life yangu chaichaika ndopanda kutoibuild data uchicalculata una kuti magitari vanondisvitsa chaiko chaiko ifu kuti kumaridza chaichai zvemhandi pamusoro but handisvitsi palevel yemari andokwanisa kuwana kumasainzi bcause iri abasa chaichaiko ndobva ndataura namudhara kuti haine mudhara ndakambosiya but pane zvimwewo pekuti munguva vanhu moziva kuti mukushanda mutadzi kunetsana ndaitombonetsana pane pava tatombonetsana tonga imo27 makotsi chaivo but tichingodzokerana chidii zvinongoitika nyange mudzimba kuti mukadzi nemurume anorovana achidzokerana chididi ndo zvaiwanikwa izvozvo mukushanda hazviri kuti takashanda smoothly pasina painetsamwai then ndobva ati saka toita sei ndikati aiwa pane mukomana anonzi sefi bcause spencer akambouya patakarekodha muchingwa ndobva azombotidzokere futi kwana machesu kwana soma ndo akabva adzokera bcause pana chikwa papa ndiyakaridza bhesi pana zvinoita murudo yayo ndobva aridza futi rhythm yacho ndobva aridza futi ane imwe song yakaridza rhythm ndiyazodei pinoti palondon ndispencer akaridza rhythm futi ndobva ambodzokera saka spencer paakadzokera manje munhu watatoona kuti ane gap retangasadi kukafara ndobva tatora saviors
ndovatanga kufamba navo ndaiti pandikauya ndofamba navo imwe weekend imwe next week ndodzokera kusvika sevhia sabata zvese zvadaida mabasic ezvo zvaida kuitiwa ndovandazosiya completely Spencer achiuya achizouyawo bozi sevhia ivanoita napanji chichi Spencer ndopakabva adzoka manje akundireplace ndopaakawira twi kutakataka ndovanatanga kutodi kutomhanyawo nezvananda kuita ndovanatanga kuti ndozvebhendi rangu ndangu ndikabva uku ndanditoonawo futi madreams ekundoda zoita bhendi rangu razvamburi kubva ndiri mudiki ndichazoda kuitawo bhendi rangu mupenyu zvaitovemowo futi mandi yakati dream yangu futi maona zvanofana totikonektana kutanga kuti zvazvangu zviva zvamburi ndakutoridzawo magitari uchiita zvandiri kuita kusvika ndazombopushawo kusvika pandakazombogara kuharare paya ndofika mupazi vane shamba ndakuita maposters parairways paya hechino chiziviso chinokosha. Isusu veDrewmas Media takaona zvakakodzera kuti tinge tichichema nemi pamunenge mafirwa nevadikani venyu. Naizvozvo kana muchinge mafirwa nevadikani venyu muchida kuti Drewmas Media ikukavhirei burial yacho aiwaka makasununguka kuti bata panhamba dzedu dzamuri kuona pachivhitivhiti. Hatigumirei ipapo. Vamwe venyu tinoziva muri kure zvikuru nenyika yeZimbabwe, asi vabereki venyu vari muno muZimbabwe. Hongu tinokwanisa kuita mafamily documentaries, tinokwanisa kuenda kwavanogara totaura nawo tokurukura. Nhoroondo yoregedza kurova. Kana uri muyera shumba unofana kunge uchiudza kadzinza rekwako kuti makabva nepi, ndimi vanani. Mwangozvifarira zvatiri kutaura, tibate isu veDrewmas Media panhamba dzinoti 0714 903 747. aiwa ndozvinyuwani zviri kuuya zviri munzira muzambotike zvenyu zviri kuuya tatingoti chimbopota chikweradzai kuti aiwa kuzvambura ndokubasa kwedu ndosaka zita richinzi vazvamburi wosaka ichi hachisati chabuda chiri kuuya aiwa ichi chiri kuuya chiri mupoto chiri kubikwa Right, rwendo nevazvamburi rongo rwakamira sei? Rwendo nevazvamburi papakaoma because shasha dzakawandisa time yacho ende mafans especially mafans eutakataka akawanda vakatsamwa nekubva kwandakaita because havana kutombonyatsounderstanda kuti ndakabva sei because social media yanga ichiri shoma time yacho yekuti panyatsonzwisisika kuti zvakafamba sei ndakabva sei saka vakava very very bitter nini zvekuti handina nyatsosapotwa chaizvo nekuti ndakaonekwa semunhu ari kutorwa natonga imwe kusvika pakazomboya songa yekuti muchina mombe vanhu vakabva vatozoita dedicated kwandiri chaiko muri kuona kuti ndimakata muchinin'ina changu muchina mombe hauna haufa wakasumuka saka but ndakangoshinga ndikangoramba ndichipusha ndichinyatsoona kuti but ndingopusha but zvikurema but semurume ndakaramba ndingopusha kusvika ndakutoona nda kutogadzirawo kafanbase ndakuti to vamwe vanhu varikusympathizawo neni ndichitofamba ndikaita first album rakazoita zvakanaka ndikaita second album rakazoita zvakanaka ndikazoita third album raya yekuti mazirume rere zeti msindo bva ndiitirawo favor vakatiitirawo promotional video that one ndakatombonditi sumudzewo ndikatanga kutoona kuti ndatoenda nefanbase yangu iri nani special muno Midlands ndakutoona macontracts ndakutozikama kuti kana ndiri pakati nepakati inenge itori full house ndichiridza muno muchienda mabakansel nechichi saka zvakandipusha ndibva ndazombona kugara kuharare bozi pakabva pamuka futi vakanzi kuti tiite maposters parairways paipai nana Clifford bozi vanga vada main power vanga vada munhu artistic anokwanisa kudesigna maposters iwo vachikata tichiprinta mabhana achichita yakanetsa vana chibasa promotions stereka ndindaitisaita mabanners esaya ndovana nanogara kuharare ende ndakatorwa naMr Kupara Joseph Kupara vaive manager kwaLeonard Shakati ndo vakanditora kunoko vakati iwe chamatalent rako zvinhu zvitori nemari kuharare
unokwanisa kuridza mashows uri kuharare timu rako richipota richiuya muchiridza but iwe tichita basa ndopandakazoonekwa pependa parirwei ndikapusha ndopandakaita na mazirume ndi muharare ndikapusha chita mashows muharare ndichidzoka kunoku saka 2000 pakambozoita inflation yakanyanya paipai ndopandakazodzoka big kunokwekwe ndopandadzoka zorelocata futi kunokwekwe 2009 to 2010 ndarelocata futi ndopandasvika ndopandasumudza futi vanhu vangu vaivai ndopandadzora futi fanbase yangu yai ndopandadawana macontracts futi ndopandatanga kuchiridza ndopandakazoitawo lucky ndikawana contract yeplan international vachiti kwese kwavanenge vachienda plan international ndichinovhura maprograms avo saka plan international advantage yatatina paplan international vaita zvinhu zvavo Tuesday Wednesday and Thursday chete saka taine mukana wekuti Friday Saturday Sunday toita mashows edu ndobva nenyaya yekuti ndikuridza stereki ndabata mukwekwe ndiye kuti anobva yauyawo futi neigulaga rakati changovhurwa ndobva vaniti ambassador igulaga ndikatanga kuita mapromotions eigulaga ndichifamba Midlands yese ipapo ndopandakakwanisa kutoitawo zvezvemusoro kuwanawo kuti uwanewo pekugara nekugadzisa upenyu because vaibhadharawo zviri right nekuti uko kwatakamboita contract nemari stereki yechibuku yekunyora masainsi hapaita vafana hachirombe chachakawanda taita mari hachichirova tichidya mari handina kana zvandakaita asi taitoita zvine mari chaiko chaiko but handina chinhu chandakaita chine musoro wandiri kunyemberera neshapa taivafana tingonakirwa taidhakwa munongwekwe taitozikama kuti zvamuri vakasvika bhawaro vanhu vanonzi munhu wese ngaagadzike bhodhoro rake pasi ngaidire doro pasi titengerei zvechifana zvamungozivawo saka ndo zvakaitika saka time iyo ndandamachiwa manje because ndandane mukadzi nechichi nemhuri wakona takuziva upenyu manje ndopandakatanga kuitawo zvinhu zvine musoro ndopakabva pai ndaitawo lucky reuze song yangu zvambuya yanga ida 2006 ndopandazongoona sumuka from Norway yakutonetsa ndopayakatanga kuita mbiri 2010 11 12 pai ndisingatozivi kuti zvekubva nekupi ndopayakandisumudzawo futi ndisumudzawo level saka ndakazosvikaona na 2014 15 zvinhu zvazvakunetsa futi muno muZimbabwe ndopandakazoita idea yekuti ndanda kudhraivha ndandakatora license class 2 saka ndakazoita imwe shamwari yangu akandidzidzisawo kudhraivha matrucks ndobva ndazonzi nomwe mufana wanga ari South Africa zvanzi zvako ndakanzwa kudhraivha matrucks kuchimboyeka kuno mundaramu ndimuri wematracks ndobva tonditumira mari mufesi wangu then ndobva ndapinda murodi ndobva ndaenda kuSouth Africa ndapinda muSouth Africa ndikatanga kudhraivha matrucks ndadhraivha matrucks ndobva ndaona kuti zvimwe zvine mari kudarika matrucks ainyatsa kufambisa stereki macross border chirona DRC ndikati kuramba uchifamba nemufambiro uyu unokuburisa mumagitari ndopa ndakazotsvaga basa manje kuRustenburg nemwe mine rekudhraivha matrucks but ndiri local ndobva ndaona basa rekuti ndidhraivhe matrucks ndiri mulocal then ndopa ndakazoita from 2016 ndekuRustenburg imomo kuSouth Africa ndakudhraivha local ndopa ndakakutombowana mukana irindi there yokuita magitari but South Africa manje challenge yanga iripo kuti magitari onyatsomaita full time vanhu vese vakaenda South Africa nzvimbo dzamai muchigara mune musina maprofessionals magitari rather than kuno kuZimbabwe kuti muno mubizoka ndikati ndikuda mufananidzo dzaridhimu nhasi chachazuva rori ndatoinaye anotorova kudzosera zvatoda kuti aite South Africa manje waisangana nevanhu vanongoridza kana basic Rustenburg yekuti anenge angori naidea yawo yegitari achingofanira kugitari kana takadzidzirawo makore masho madarika saka waitozongozama kubatisawo yeye kuti angoita basic yekuti mungoona kuti musagare mungopotawo muchitiwo zvimabhawabhawa zvinouya maZimbabwe zvamudi muri muitowo zvimashows saka kwakusina kuti unganyatsoridza nevanhu vane touch yako chaichaiyo necombination yako chaichaiyo iri powerful zvaive zvekungonongana kwasa kuti munhu ari powerful anonyatsogona anenge atigara kana kuPretoria 200 kilometers away from you ende ani kuSouth Africa muvanhu vanenge vafanira kuti ozvimapisi job zvavo vamwe vari mumakambani amwe arichi saka kuti andifuta nemagitari kuSouth Africa atobhadhari zvachose kungoridzira kunakiro hapana anokwanisa kuzobva kuPretoria achiti hatimbonoungana isi maprofessional timboridza saka tamira zvongonongana uri kwamboona kwamaka program kanenge ane zvimariwo kana kamoda kupawo mari nani ndopa muri kwidzana modi momboungana modi moridza nekubetserawo vakomana vamwe airekodi vari South Africa vakawanda vaida zvekuimba vangoziva kuti hakuna kuti mutini anokwanisa kuridza besi voko hayawo kuti vabetsere kuti kuita marekodings avo ndo life yemagitari yaive kuSouth Africa hakuna magitari chaichaiyo kuti munhu ugararame nawo saka paive nechallenge ndosati ndakwanisa kuita only one album ndi kuSouth Africa ende album racho harinaita successful puwa marketing puwa zvese hapana pakakwanisa kuenda ndo randakapedzera kuita iroro rinonzi Dalari Mai. Saka South Africa wakazobva kurini? South Africa ndakazobvako ndingangoti a week before Easter. Manje this year. 2022. Saka
mapapi manje seband tiri kutarisira zvikuru here kubva kwamuri kana kuti kuzvambura kwakutongoita kuchipera muchifarira zvimwe zvinhu zvokurarama nazvo? Ini pandakauya ndandine idea yekuti pane imwe business andiri kuita zvangu. Sa business iroro ndine maclients andaidhila nawo ndiri kuSouth Africa. Saka maclients aya anga akazonditi chiuya paground tionesane kuti unotisupply sei materials edatu kudai sezvo kuzapa pazvivi. Then pamwe munogona kusununguka kwataura nekuti imuri munhu wevanhu dzimwe nguva pana mumwe anotoda kuzokupai basa iroro zvakare. Okay, ini ndiri kuita zvesupply maconveyor belts. Maconveyor belts aimamaina aya. Saka kuSouth Africa pane varungu vanomatora mumamaina. Saka pane friend of mine murungu anomatora every week zvekuti makomo papurazi rake. Saka vanonyanya matenga vanhu vanoita zvebhutsu, vanoita zvemasoyi bhutsu, ndivyo vanoita zvebhutsu vanoma-understand maraba iwawo. Saka is doing well that business. Saka ndine mahardwares vakawanda, vamwe vari kwaMutare, vamwe vari kuMharare, nevari kuBulawayo, nemunomukweko zvamwe vashoma. Saka pandaivasapply ndiri kuSouth Africa ndichingoita zvekuvasendera nematrucks vachisvitswa zvinhu zvavo vonotundirawo mari dzangu. Saka vanga vatichiuya paground tione kuti maorders atakudaiko zvino akawanda, hatichadi maorders mashoma. Zvakuda tichigara pasi tichiona kuti kana capital isingakwani kuti udunzire order yedu tichitaurirana kuti tokupa half down yemari yako unouya nestaff redu uchisvika nestaff redu topedza mari dzako kuti tisakuremere because matrucks aidhurawo kuzviunza nekudini. Saka pane mamaclients angu aita iwa tokwanisa supply kana rori yekuti tongokupa rori kuti uinde nayo unotakura staff redu. Saka ndozvandanga ndafambira kuti ndichiline plus ndandakuda hangu kuya kuzorelocate kuZimbabwe because ndandaona kuti ndakutoora ikare yangu futi yemagitari ndi kuSouth Africa kwausingatidziki magitari. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe kune avo vangave vachida zvakare kunge vachisapota vari kuwirana neline of business inorohwa zvakare navazvamburi aiwoka munokwanisa kunge muchivabata muchivapromotawo business ravo. Manxuwe hayi muli yeZimbabwe sikuhlela phela another level lapho esihamba khona lo Ronny Mudindo nthemba abaningi liyamazi uyasixoxela phela uhambo lakhe kokwezomculo lezi ukhuluma nje ukuthi yena vele uqalise sesemncane yikho lokho esikutsho ukuthi hayi izinto lezi zokucula zisipho lesisuke egazini esisuka ungumntwana omncane esukho kwabantu balezi insuku ukuthi namhla ungavuka noma ngefoni yakho ungabhonga uchayi igitari bijana susithi sukwazi suvuka kusasa surekhodile ngoba laba ngabantu abasuke kude ukuthi uyathatha umnyaka ukuthi uzuphumise ialbum ulihambela ikhona uhlezi usebenza ukuthi izinto zihambe ukhuluma njalo ukuthi hayi yena usuke phela wasukuma mbijana lamanye amabhendi nguye ade sebenza phela eLothonga imoyo nthemba liyamazi ukuthakataka express wagcina phela njalo esesukuma laye esesenze lakhe leli ethwa vazvamburi ya nthemba abaningi liyalazi abekhwekhwe Midlands yakwazi ukuthi hayi liyabazi labaningi liyamazi ukuthi ngumuntu omdala kasomntu wokudlala ngaye. Chimwe zvechandanzwa munhau yemimanzi munhoroondo yavo yemimanzi inyaya yedetermination kuti kana vanhu makati munoda kuita izvi munotozviita. Right, saka pari zvino taura hedu rimwe business takudzoka kumanzi muri papi? Right, pari zvino then pandakadzoka I meet na Suko Duya, one of the manager Togamoy. Is a young brother of mine to Vamshama Chete. In fact, in the Tango Korati Chengetana is eating. Saka Suko to Mdara says, idea Magaitega. I got to idea. I'm going to mean, great idea. Is a good idea, Mdara, because kumagitari because what I Midlands yes magaura ya mafanzi yes mafanzi visi vari kungochima achiti kuzomba makasvika pabhawa rangu chacheka una zvakaita vanhu bo ndakasvika ndikata show ipapo ndobati una zvakaita vanhu full house everything vanhu venya mamato vanyima ndemunomu avachazivi kuti magitari because hamusisina munhu chachi ari kufambisira magitari sezvamaita saka otherwise idea yenyu kutorelocata kuno is 100% ndinokwanisa kumanejera izvino. Then ndo paakabva atanga kuita manager wangu Suko Duya. Then tapedza show iyoyo ndandakuenda kuPetro yechinoita another show na Solomon. Then unfortunately ndo pandakaita accident ndikafunika gumbo musi wa 16.
on a Saturday ndanguenda kupetro ibona ndakuteerwa na 16 April wane pa Easter 16 April then ndo vanaita accident paMnyati power station ndo vandatodzoswa kuchi kukwekwe General Hospital. Unfortunately ndangofunika zvangu gumbu but vamuona kwara vakadidi ndo rangangobuda ndakadidi ndakafunika napamwe pandakakwara then ndangoita 2 days ndiri mu General Hospital. Then vakomana vangu vana Suko na Solomoyo ndo vakabva vamhanya kuti batsira zvese bills everything because ni pana ndauya nanangu ya supply zvinhu zvimwe zvasati zvabhadharwa nechichi saka financially zvinhu zvanga zvakatodhakwa. Then vakomana ivava Solo vamhanya unotsvaga vamacrashers hospital vanga asipo. Suko ndo bvaita date work yese kuti ndinge ndichibuda kuchipatara ndichiswa maplasa ndichita sei. Saka ishi vakandibetsera mukomana iye anonzi Suko kuti chitsvambe chacho chakatokurisa muupenyu ndo pandakaona kuti tsuma yanoti chirere chigokurerawo ndechokwadi nekuti zvakandiitira zvikuru maybe kundarika zvandakamuitira muupenyu. Saka ndiye anondimanejera zvinhu zvangu iko zvino. Then tikugadzirira kuti tikuritse tine macollaborations atiri kuita imwe tikuita naPeter Moyo imwe ndikuita naBeverly Sivanda but ndandagara ndine collaboration andaifanira kuita naFred Gwala kuSouth Africa yatakangosiya iri pahold zvotandakatomirira ine kuti ndidzoke tipedzise that project. Saka panchange ndava right ndichatoda kumhanyawo kuita business rangu irori ndichatosvika nekwari nditowana time yekuti tipedzise that project yandofanira kuita naFred Gwala. Then kuBotswana tofanira kuita maprojects naSlicer naSolasco zvakatolainiwa zvatodhilewa neThis accident but unfortunately ndahila hangu nekukurumidza yanga isiri zvayo too critical with that accident ndozvati next week but one ndibviswa plaster July or maybe ndenda kuenda kumachemotherapy zvokuti yes from August mafanzi angu andozvati ndadzoka mundima but hatisikumira pese pandiri muplaster ipapo ndopatoita maprojects ese atoita marecordings tikutoita zvakawanda plus kuchechi kwandoenda muno mukwekwe ndakati ndikufanira kuti ndite a single track gospel track ndichiassistwa nechechi ndichiimba nepresident worship yechechi yekutendawo Mwari kuti buritsawo kwakaita munjodzi yandakanga ndapindana naye because it's very rare kuti mazuva anopinde neaccident yakadaro uchibuda une maina yekuti vamwe vanhu vari kutotsakatikira ipapo zvekuti paaccident pamakwanisa kunzwa zvinhu zvashambura kusina but Mwari unozongoona kuti akandiburitsa panapa ndinokaona pakaitika accident yacho ndinazoona kuti kubudzwa naMwari chaicho hakusi kuti mungwara wemunhu because zvangoitika munhu wakangogara mota ikaita zvainoita wakangogara ndobva watongobudawo munhu wakangokuvarawo maina wako injari yekuti inokurumidza kuhila nokuti vamwe vakatokwana maaccident iyoyo seumwe mudhara aidhiraivha wacho akakwara chest akadambuka ririmi akaita sei haachatokwanisi kushanda upenyu hwake hwese. Saka ndikuita that track yekutendawo Mwari kuti inini at least Mwari akandisiya ndichikwanisa kuti ndichatokwanisa kutoenderera mberi nekushandira mhuri yangu. Vamwe vakatosiya vatove mabhega chaivo takutongomirira takutongobetserwa vamwe vachitofa. Saka ndo first track yandokutanga nekuburitsa iyo in 2 weeks time nevidhiyo yacho so far. Saka tine maprojects atiri kuita ende iye Suko manager wedu ane maclubs ane mabawa 2 mabig bars muno mukwekwe. Saka takatonga zotakutotangira imo mumacontracts edu kuti echiti Friday tikaedza kune rimwe bhawa then Saturday toedza kune rimwe bhawa, Friday tikaedza kune rimwe bhawa then Saturday toedza kune rimwe bhawa tichidzora ndangariro dzemafans edu. Nokuti mafans nyange pandiri kufamba iko zvino unomweyazoona ndonga mambozoona vanishamba vakomana vandaisangana navo panza kuti vese vakati kuti vazvamburi muchatidzira rini muchadi because vakutoziva kuti uyu ndiye munhu wedu yadzoka wedu wemunhu anokwanisa kupota achitipa entertainment. Alright, tochitarisa maprojects amakaita naTongai Moyo ese zvawo ndiripi munoti kana kuti ndo best album yenyu uyezve best song yamunoti iyi tina Tongai ndo song yandakafarira? Handina Tongai Moyo album rakanyatsofarira unfortunately rakaita zvaro flop nderinonzi Vise. That album ndo randakanyatsoona kuti iroro takaridza magitari chaichaio kuti ndakanyatsoona kuti chinhu chakangotadza zvachopinda muvanhu zvakanaka kangoti zvakatotitira fani taona samanyimba yaita Vise yaita flop but kona maturity yanga iri pana Vise pane song inonzi Ndakazvitakura
ndo my best song yatakaita natonga imwe. Tichitesa mamwe mamusicians muZimbabwe ndivapa munoyemura mashandiro avo. Ndichitarisa muno muZimbabwe vanonyanyoyemura music industry ngoti inini zvangu handiteereri one type of music. Ine music yese even vafana havana only 10 hatichitovaona kuti mufana ari kurova kumadhanso chaivo chaivo tinotoonzwa kuti unhingi uyu zvinhu zvake zviri organized. Saka inini munhu wandonyanyoyemura in music industry ndiLeonard Shakata kana tiri kusaidi kusungura. Mudhara Leonard Shakata vanondibata pakuti zvinhu zvavo is too very very professional. Kubva kumashows avo vanoburitsa original thing chaunonzwa paredhiyo mgoyo uchinzwa muredhiyo ukainzwa ichiimbwa pastage inoita seCD. Ende ndikushuvirawo kuti ndisvike palevel iroro rekuti ndiite zvandaita mustudio ndikwanise kuzvidzosera pastage zvakadaro. I appreciate that. Then toenda kugospel music. Gospel music warakangogara ndichifarira ndibaba charamba kubva kare nakare. Then toenda kudancehall, my best artist kudancehall ndiFreeman. Anondiitira zvinhu chaizvo zvekundonyatsoona kuti akaramba akadaro especially mazamba kudza nelive band anokwanisa kutosumudza mureza weZimbabwe kuinternational level nekuti ane potential yakanyanyisa. I think ndo mamirira zvakaita. Hongo muri yeZimbabwe mavanzwa vazvamburi asi yabva yakwana nguva iya yatinokupai imimi mukana kuti mubvunzewo mibvunzo yamunoda kwavari kune vari mumawhatsapp groups eDrewmas Media. Hewo mukana panguva ino takumboipa imimi kuti munge muchitaura naartist wenyu muchimubvunza zvamuri kuda vache. Muli yeZimbabwe phela yiso isikhathi lesanele sithandayo abale mibuzo lifaka phela egroupini ubuze lokho okufunayo lawo ongafuna ukuthi uzibuzele uartist wenyu liyabe limbona lowo ngikufaka imessage yakho egroupini. Nxa ungekho egroupini phela yikho phela ukuthi li join igroup yapho ngusenda phela iscreenshot etshengisa ukuthi usubscribe le kuDrewmas Media sesikufaka ku group yikho lapha esijika khona ama-updates amaningi lemubuzo ukuthi hayi namhla silapha sifuna imibuzo nxa kulabantu abafuna ukubuza. Mubvunzo wedu wekutanga uri kubva kuna vamapuranga vari kuSouth Africa. It's mapuranga ndajara mapuranga vari kuSouth Africa. Hanziko hamuchaimbiwani asi makarega here mukoma. Ndofunga mubvunzo iwo wapindurwa nai? Tamboubata mubvunzo iwo aiwa vamapuranga. Muimbi wenyu zveshuwana ndadisappointa mafans akawanda including imimi zvokumbira uregerero asi tadzoka mumusic industry full time saka taritirai zvakawanda gore rino iri hatichatomiri tikukavira bhora mberi tikuzvambura zvekutorevesa chaiko chaiko. Tinotenda makadini koko Cape Town. Aiwa mufarise vamwe vese nemabasa nemhuri kuti vazvamburi varipo. Uyu wabva kuSouth Africa zvakare. Ndikuedza kuti asazita asi mubvunzo uri kuti ndomukwazisa mubvunzo wangu Ronny asi iye akamboda kurwisanisa Peter naTonga here why vakapinda pasong vakasarudza kuita zvekuimba pane kuti dai ari munhu mukuru aishedza Peter uya kukwekwe ogara nawo pasi otaura nawo munhu mukuru pane kuita song. Right. Mubvunzo wakabvunzwa nevanhu vakawanda vaneshamba. Zvakaitika paya ndezvekuti vese vana vamaproducts angu Peter akatotanga ari kuwazvamburi ndikamuguruma pakazoshayika mudhara sati ashayika ndaitofamba naye ndichimuratidza nzira yemagitari ndikatomudzidzisa gitari ndofunga pane pamwe paanotombozvitaura kana muchiteerera mainterviews ake Peter. Right. Zvakaitika ndezvekuti Obeti paakaenda kuna Brian Samaita vakaita song ndokwakatanga kuitwa song ikoko yaituka ichituka Peter. Then Obeti paakazokonana naBrian Samaita vake koko kwaMutare handizoti akakonana chipo sendakangonditi ndakakonana nawo ndobva auya kwandiri kuSouth Africa. Obeti akati mudhara ndimi akadzidzisawo Peter ndoda munidzidzisawo
kuridza gitari nekuimba ndakupinda music industry ndikatoti muti maizvifambisa sei kuti uri kuimba song uchituka kuti vako hauzi kuti zvinoita here hauzi kuti hazviiti here zvawakaita izvozvo ndobva ati inini mudhara ndambozombonyatsoimba paipai bhozi zvakawanda paipai zvakanyorwa kudhara ndangoita gudza mudungu ndikati right indakukuguruma saka totangira papi ndobva ndamutetsa ndikaona kuti kuimba kwacho chaicha kupinda mumakizi anga asingakwanisi then obet ndobva ndati saka iwo song yababa vako yaunokwanisa kuimba ndeipi timboona kuti unokwanisa kuimba saka ndakaona kuti hasi kukwanisa kana kupinda mumakizi but ndikatomutisa wakaimba sei song yamakaimba ye ndobva ati ini mudhara paipai ndambonyanyoimba pakaimbani pane vamwe vanhu vakaimba paipai ina ndisiri ndakaimba saka totangira papi wose zvausati kugona china aina ndafunga kuti mudhara munokwanisa kuita song ndoita featuring ndimboita confidence dzekupinda mustudio ndikati right zvawakaita paipai hazviti ndofunga mukateerera song yacho inonzi dzinza rinokosha iyo ya song kana kuri kuti muri kutevera nyaya iyoyo musingati Ronny Mudindo ndomuvenga handidi kumuona kana kuti nhingi ndomuvenga handidi kuti aite zvakati inotokuudzai zvese matsiuriro andakatomuita pasong yakuti ndaimutsiurira zvisina kana mukana akaona obet ipo paya ndamutsiura ipo paya pathat song ndaitomuguruma futi kuti akwanisa kupinda mustudio then ndobataita launch kuno kuzimbabwe kukwekwe tisati taita launch ndafonera peter ndikati peter tikukuda kulaunch nekuti vanga vagara vasiri mugood books yavo wekumhuri kwavo zvekusaurirana kwavo havana kupesaniswa nevanhu asi kuti vakagara vakapesana vega then ndobva ndafondera peter akati aindiri comfortable kana makwanisa kuya kuharare uya kuharare ndaita busy denda ya kulunch vakatotaura vese nakobet then unfortunately ndo time yakatanga kuita corona saka mazuva ekundiende kuharare nini akakurumidza kunzi bhodha rekubva kwamusi wakati inoati inobe ndakumhanya dzokera kubasa iwese zvatoda kusara uchita mashows chisara uchita mashows but never ever kuita mistake yawakaita kusara uchitukana nabuti vako andivazvona kuti ndichazama kumufondera peter ndikusouth africa ndikubatanidzei paconference call ndobva ndadzokera kubasa asara obet kunoko because nyaya ida kuiclarifya mudhara neshamba vanhu vakawanda vakamondituka nenyaya iyoyo obet asara akasara nevamwe vanhu vanga vane pfungwa dzekudonhedza peter ini ndisisipo vakomana vaya ndobva vatanga kumuinfluenza hamene kwakazoenda kukadoma kunanzi ainzi munhu aimupromota vakutanga kuinfluenza mufana kuti atange kubuda masocial media achituka kuti vake futi again zvandada kurambidza zvezvo muri kuona ndo ndamufonda ndiri kusouth africa ndikati obet chii chamakuita futi zvanzaiwa mudhara controversy ndo inotodiwa magitari ndikondikurumidze kuti kupinda ndikamuti haufi wakakurumidza kupinda nekutuka bhuti vako peter ndiye hama yako nyange inini chaiko ukafa nhasi pamatero pako ndikatoshayikwa zvina basa peter anenge aripo ndikamukansela but vakaramba kunditeerera kusvika vaita zvavaita kusvika vazobudisa another song futi keni nabheuya vanhu vakafunidza kuti ndiripo futi izvo indatosiyana naye kudhara ndatomukondema kuti izvi hazvisiraiti then ndopakazokanyanya nevanhu vacho vaimufurira ivavo ndadzoka bheki iko zvino ane shamba ndopatakazomuona obet iko zvino akuti mudhara ndaura kuti muchinyatsondidika chaiko napeter takazotaurirana takuwirirana handichaiti zviya zvazvekudi zvekutuka peter nekuita senekuita ende treki yake yari kuita obet iko zvino muchanyatsonoti ava machuwa zvekuti ende anga ari mudiki paya aingotevera kuenda mhepo akatogwa neuyo vunza kuti ndiyandichengeta akatogwa neuvunza ndiyandichengeta hapana pandikazombove ndakapatsanira obet napeter padzinza ravo hazviite mubvunzo uri kubva muno muzimbabwe kuna chairman hanzi pane mukana here wekuzoridza napeter moyo chii chakaita kuti uzosiya after spencer auya kutakataka ndofunga pati iyo yapindurwa kare pane mukana here wekuzoridza napeter moyo ipapa titori process napeter moyo tikuita single track tese yatoyo half done zoti anytime end of this month tokwanisa kuita kutodza vanhu kuti chakuyo uyu wabva muno muzimbabwe kuna admire hanzi tave nenguva tisati tanzwa zvitsva kubva kuna Mudindo kumudindo express chiri kuitika chichiriko here chikwata iyo ndofunga ndiri yambopindurwa futi chikwata chichiriko zvakasimba chikwata chiriko zvakasimba tatopinda mundima ipapapa ndofunga tambotaura kusure uko kuti takutotanga maprojects arotanga kubuda starting from 1st of July tikutotanga kubudisa maprojects nemavideos. Alright. Ndiagripa hanzi zvebhendi rake ari ega zviri kuramba here ko adini kudzokera kuna Peter kuti Spencer aridze lead ndofunga zvakurukurwa izvinai
Mr. Ronny uri kubva kuSouth Africa kuna Mr. Nyoni. Mr. Ronny, mune mhuri here? Makadzidza kusvika papi besides kuridza ndezvipi zvimwe zvamunoita? Ndofunga pabatwa pese nai. Right. Wabva kuSouth Africa kuna Washela utete. Mubvunzo wangu kuna Ronny Mudindo. Since wakabuda kutakataka uchiti wakunotanga zvako wega, kosei wakangonyarara nhai wangu? Maybe kwako zvaramba, ko wadii waenda kunoshanda naObet Moyo since achiri kutanga band? Besides magitare, une zvimwe zvaukuita here muRustenburg umo? Ko chikonzero chawakabudira kwaTongai kuzofunga kutanga zvako, wawagara wakazvironga here? Pane zvaitika here kutakataka zvausina kufarira? Ndofunga zvese zvapindurwa nai. Yeah, exactly. Saka mukoma Washela, tine urombo mubvunzo wenyu wauya zvapindurwa. Aiwa muri Zimbabwe kutamba hakubvaruke. Kune vanoda kunotengera mabhodhoro ekoko neSprite kwete light. Mavanzwa mukoma vatakati nawo zora nhasi manwe. Hai. Mnandi lapha ekwekwe. Yes, tiri muno Midlands. Varidzi venyika. Tisati tabva mibvunzo mainzwa yabva kuruzhinji mafans eDrewmas Media, mafans enyu zvakare, asi tisati tavharisa chirongwa tanga tichida kungonzwa kuti vanhu votarisira zvinyowani rini. Okay. Ndinotanga nekuti muupenyu hama dzangu nevarume nevakadzi nanasekuru nanambuya nanatete vanofarira vazvamburi vasingafariri vazvamburi mukurarama kwese kwatiri kuita, ndoda kungokusiya ndakupaiwo chidzidzo chimwe chete chekuti muupenyu kana munhu uri mupenyu hakuna chinhu chinonzi charamba. Chinhu chinonzi charamba ndechekunge waiswa muguva, wavharirwa mubhokisi, zvimwe zvese hazvichauyi, zvapera, unofushirwa, zvinenge zvapera. Saka kuramba ndifito. Yes, saka music industry handisati ndatotanga music, ndichiri kutosumudzira music because ndatodzoka in full force. Saka handina kwandinokwanisa kuenda kunojoina band pari zvino. Ndine band rangu rinonzi Orchestra Vazvamburi, riri kuzvambura zvemazviro kwazvo. Saka inini ndiri kuramba ndichienda mberi. Ndine patience sedzanambotaura kusure uko, sedzakaita mudhara Oliver Mtukudzi. Vakatanga 1976 gore randakazvarwa, vakazobudirira 1999. Mukakakuleta makore wayo angu atori mashoma, haatosviki pahafu pepatience dzakaitwa ipapo. Saka inini ndiri munhu wepatience. Saka ndiri kuburitsa maalbums this year. Ndikutanga ndikuburitsa gospel track rekutenda Mwari nekundiburitsa kwavakaita mutsaona iri kuuya end of this month. Asi soko inini vanhu vanonditi ndishamba kutaura zvevaroi, too superstitious, but inini ndine mubvunzo. Vaimbi muZimbabwe tikavaunganidza vese vangani? Vangafome kana kuti kota yepopulation? Hazviite. But ichiona manje vaimbiwa nemaaccidents. Ndichatomboshedzana gogo vagezwe mwetsvina vaimbi nemaaccidents ariko, ende munhu wese anofanira accident. Unogonzwa kunzi neshamba afa nhasi uno neaccident. Izvozvo zvinoitika, but ini ndiri kuti vaimbi vatinawo vashoma. But imbotarisa kuti gore rapfuura irori vaimbi vangani vakapinda mutsaona? Mawani. Vamwe hongu vazhinji varikutosiwa vatore mara samukoma Teddy vakafa. Usajambe, usajambe because ndo chipo chacho chekujamba. Inga chibado rakaimba nzivaroi chokwadi ndokumbirawo akasiyataura ndiregere iyoka. Ndozva kuti muri palimelight, ndo vavengi vanowanda, muvaregerewo vaimba varongotsvagawo a living just like you. Ndo chipo chacho chete. Saka anyway, senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rekedzai timbobuda munzvimbo ine kwekwe, toda kubhomba kadoma.
kadoma tinemi another level Yes. Mbogugula emusoro menyu kuti kunani kukadoma uko. Muli yeZimbabwe yilo phela uhlela ade silalo siliphathele lona namhlanje nithemba limbonile uRonny Mudindo ohamba phela ngoba Zwamburi esiNdebeleni bathi abarikiti. Hayi phela kape. Anorikita. Yeah. I'm going to change this name now for abarikiti. Indebele re. Wozkurikita kuliko kushona kurikita. Areka rutinyembera. Kuzvambura kurikita. Ndokuchaya. Hayi uthi uyabuya akakapheli ngoba phela uyakhuluma ukuthi khathesi usalungisisa izinto zakhe ngoba phela lapho utholele lodubo lokuthi uphinde ulapha nade South Africa uthe ephenduka mesanda kuyachaya phela ishow yakhe wayenza iaccident khathesi unyawo kalukaqini ule plaster stone themba abanye libonile imfanekiso yakhona kodwa uyapromise ukuthi noma elimele njalo bayahlabela bayazama ukuthi bebambanisa khathesi solizabe libona izingoma zakhe seliphathela and uyapromise ukuthi khathesi engavele abe strong hayi ngoba phela siyakwazi ukuthi bakhona labana bahamba belandele emuva ukuthi hayi kuhamba njani sesenza lokhu selemali hayi uthi hayi uyaphenduka mafans eDrewmas Media mafans ka Ronny lingabothi hayi kasahlabeli ulani uyakwazi ukuthi likhona izo number zedu ndo dzikubuda pachivhitivhiti kune vaimbi vese muri kwamuriko kokoti bateka panhare toona kuti tingasangane sei papi. Mina phela into engichazileyo endroka yileyana yokuthi umuntu leselirongile njengokuthi Drewmas Media selesukuma sese UK semfika phela ngale soko. Timbenda ku UK. Ngathi shedzi we. Tinoswera tawa. Problem ndekuti UK ava vadzoka. Kapanika pachira zvizvi. UK akuendi pane zvinhu. Tikamboita basa. Vati pengeza kuyere kuIngland. Saka Zvamburi tinotenda zvikuru nenguva yamatipa. Totisando dzenyu. Nesuwo tinotendawo kunemi veDrewmas Media. Hey, mandikomborera masiya mandiblessa. Saka dambotowo kuvanhuwo mafans edu yaZvamburi vedu rambai makasapota zvatibetsera Drewmas yauya kuzodhugunyura zvinhu zvekuti muzive kuti chii chiri kuitika kuti tiriko hatina kumbosiya music but zvazvingori lolo nenyaya yemabasa. Saka tongokumbira kuti rambe muchisapota tokokuvigirai zvenyuwani kutanga end of this month, end of July 2022. Zvizhinji zviri kuuya saka rambai makatisapota. Kune vayawo vari kuti hade aenda kwaPeter Moyo de aita sei. Peter ndinomuti mukwasha. Ndinomuti mwana zvakare. Saka akangoti baba uyai mumbobata base handife ndakaramba kunodya sadza kumba kwamwana wangu. Ndinonosakura munda, tapedza munda ndodzoka kumba kwangu. Asi vaZvamburi iriko, ndikufamba nevaZvamburi tichienda mberi nekuti musateerere magitare mune mafeelings wedu. Itikana tivenga Ronny Mudindo takabvire kutakataka. Chimboteererawo music yangu isina kuti akabvire kutakataka. Pamwe chapona tinotonakidza kudarika kufungidzira kwanga uchiita. Saka ndinokutendai. Rakati sapota nyangu kuzvambura kunonzi chine mudeveri. Kurikita. Kurikita ishona. Kurikita ishona. Hati kunonzi chii? Ikurikita. Hazino kurikita ndokuchaya ndozvambura. Okay asara ngachinje zita ndakunze ndokesera varikiti kasakalei muri Zimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,